I need to be honest with you, comrades. Chigovernment cha Emerson Mnangagwa chakadhakwa. Yamakateerera kudai so ndiyo Kulian TV yacho patinokupai nawu ma-updates nezvimwe zvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. It's obvious pese patinotaura nyaya kana mapeta anodonha kumadziro. Saka kana uchingochinetsekana nawo kwidza volume because ndatoya nhasi ndadzoka ndine nyaya dziri kuitika mastreets, nyaya dzaComrade Traore ndo dzandanyanyisa kufambira panapa ende pane imwe interview yandoda kukunzwisai, but nhasi toda kumboongorora tuone kuti chii chakanyatsosungisa Comrade Traore. Ngatimboendai pane kavidhio kaclip kanoda kunzwisai aka tobva tazotaura nezvako pamberi apa kuti chii chakazoita kuti Comrade Traore vasungwe after that video. Mamichingurizi vari kufamba nemota kedhi nemotokari 4, 2 maRange Rover ma2025 nema300 series. The only people who are benefiting vanhu vari kuita makuhwa nehuori vachidya nezvigananda nevanhu vanenge vachitweka pamarali, vanenge vachiita bootlicking, munoenda parali otambisa magaro otopuwa fortune nembe. Iwewe mucivil servant torwisa zvigananda wofunga kuti tiri kunakidzwa nazvo, asi tiri kuitira imimi mapurisa kuti mupuwe mari iri nani. Zvese zviri kuitwa izvi, shake up iri kuitwa, it's because of what Mdarageza is doing. Hurumende iri kutya, they are in a panic mode zvigananda. That's why they are trying to vabuditsa ka 75 imwe yonzi inoya next month. Pressure yese iyoyo. Now, mami chinguri ngatimbovavhenekai. Tutaura nhau dzemadrugs. One of the key persons that have been moving drugs muZimbabwe ndimai Muchinguri nemwana wavo anonzi Tanya. Tanya is into drugs. Everyone knows that. Munhu wese anorarama fast life nehigh life yemuHarare will tell you kuti Tanya haana chimwe chaanozikanwa nacho except for pushing madrugs. Tarisai Tanya wacho zvaakaita, munzwa achitaura kana kungomuona chimiro chake izvi ndopa munatsaona kuti madrugs anodestroy. But you hear Mami Chinguru vachinyepera kupusisa vanhu vachiadresa pamarali, addressing on national TV vachitaura kuti madrugs akashata, madrugs adestroya Zimbabwe. Yeti mwana wavo vari kuchengeta, she knows it. She's bailed mwana wavo many times vanhu vachibatwa vachipusha madrugs. Madrugs wawanepi? Ndiri kusupply na Tanya Muchinguri. Mami Chinguru wofonerwa, then she does the cover up. Mari yemadrugs Tanya paanga abroka yekutoti abooste business nemadrugs, that money she was given by kuda kwaChetagwirei. So muri yeZimbabwe musi wa15 pari kunzi pakaitwa meeting kuManicaland yaisanganisira vanhu 3 vandisiri kuda kutaura mazita avo panapa, but vatatu ivavo pakanga pana Muchinguri uyo anga achitaurwa nezvake pavidhio rabva iri naComrade Traore, ava vanoitwa vaMalcolm Masarira vachitaura vachiexposa kuti iye ndiye amutengesi wezvinodhaka, pachitaurwa zvinhu zvakasiyana-siyana. So paitwa that meeting pakanzi mukomana anogona kutipedza tese tikada kuramba tichimusekerera, saka ngatiitei something about it. Ndo pavakanoengage Shoti uyo anova best friend yaComrade Traore from Manicaland ikokoko. Aengagwa ari kunzi akapiwa $10,000 kuti vakwanise kuloketa Malcolm Masarira uyo anozivikanwa nezita rekuti Comrade Traore. Saka pakufambira nyaya idzodzo ari kunzi akazongonopinza foni kuti kakoyo uchandiudze kuti wakauya kamusi wedemo kaiwo yekuda yaida kuitwa yeye kosei usina kutaura kuti wakapindira isu tarifane mari kuno kuManicaland uri papiwo titobatika. Uyu Shoti ndo paari kunzi akaenda kuHarare vakatanga kucelebrata zvavo vachinakidzwa vachimwa ndobva vamwe up kusvika kulate hour. From late hour zvinova zvinhu zvakazokonzesa kuti aiwa munhu angazodzokere kuManicaland amwa kusvika late hour, ndopa akaenda kunorara kwaigara Traore kubase ranga risvikira Traore kwanga kwakawanda Traore ikoko kuna naNewlands Highlands. Handichanyatsokuudzai kuti papi chaipo, but kumabase kwavo kwavainge vakakula vakagara zvavo vari ikokoko kusingafambe chaunga zvekuwanda kwokuti munhu angangoswera mugedha aumbozive kuti ndiani anogara apa ende ndiani ari kugara mukati imomo. Saka ipapo pakungozikanwa kwakaita base ikoko, kurara kwakaita pabase naShoti ipoko, takazongonzwa ya history kuti Comrade Traore vabatwa. But ndine imwe cheni yatingoti mavideos futi yezvinhu zvakawanda zvaitaurwa naComrade Traore. Toda kuti tinyatsofambira nyaya yacho one by one, saka regedza ndingoti kuti muone twese muribva mazoziva kuti chaiko kamuri kufunga kuti imimi futi ndo zvimwe zvakatriga kuti mukomana vabva vatanga kumutarisa
paspotlight ndekapi. Now, they want to deal with Vice President Chiwenga very fast. And one of the resolutions dzavari kuita dzavari kuronga izvizvi ndedzekuti kuri kudiwa reshuffle within the party mupolitburo. Then reshuffle yecabinet yavari kupushidzira kuti implementwe very fast. Yekuti very soon in the near future you are going to see a couple of changes dzichaitwa. Pakaipa muri kungomunzwa mega mukomana wacho angatori muchiki wana ndo pamwe paanozombobvunza kuti aiwa ko zvivindizvi muri kuzvihodha kupi naye makomredi inzwai kamwe futa. Ziyambi unonyora document wotaura kuti 2017 military chaiyanga isina kana 50 liters dzepetrol. Zvinomeka sense izvozvo. Zvinomeka sense kuti you say kuti Zimbabwe was saved by one person muna 2017. Everything, nothing was moving functionally. Manyepero wako akadaro. Do you know kuti nyika ichirwa naMnangagwa yanga iri 1:1? Yes, exchange rate was 1:1. And munhu ukatenga chingwa waipiwa $4 kune chingwa chachiche $4 nemabiscuits pamusoro. Aiwa vanotogara vakachaja vakomana vacho kani. Inzwai kamwe futako. Toda kuti budira nechokwadi. Kana paine munhu asingachadiwi asisina basa rese ndi Emmerson Mnangagwa. Taita poll kuchannel tikabvunza kuti wamukasarudza ndiani between Captain Britain Kepisa na Emmerson Mnangagwa. Munhu wese angotaura tochuza Captain Britain. Munhu anodyiwa election pa WhatsApp platform na Captain Britain kwati nyika anoisimudza. Everyone knows Mnangagwa is 87 years old. And he's got nothing to offer anymore. He's captured. Why is it that ZANU-PF chaiese hapana kana one munhu ari kumuda? The only people that are singing for their supper, hired mercenaries, affiliates chete, which are working as a parallel structure. Mastatement emukomana acho mukanyazomateerera mushe kana uri potongori papo unobva toziva kuti mukomana anga akatsangwa anga ari muchiki. Vamwe vari kuti iyo imwe ngirini yake yanga ari kunyanya kutitsomerwa manje kunzi iwo uri munhu we-same political party, why wanga kusumuka uchiataka varipo uchiti uri we-same party iyoyo. Ndo imwe nyaya yanga iri kutaurika ibaba. Right, chimera ndiconnect pane one of his interviews and sikuziva kuti muchati kudii nayo iyi, but it's Traore. Voice rake vanonyatsomuziva muchanyatsoona kuti Traore anga achitaura. Ko zvimwe zvacho tinenge tinazvo mumafaira aka tinozongobuditsa tikanzwa kuti ningi ningi akambotaura kuti chipa tobva tanongota se tokatora. Zviri kwamuri, you tell me what to think in the comment section. Imimi machawa neZambia neMalawi inyika 1 hama dzenyu ndedzidzi mazalire kuKongo kundopa makabva nako. Kulini. Yeah. Imimi mudzigonyo muri baba kai. Imimi muri zvigure kai. Isati nezvezvigure kai. Imimi muri mhondi kai. Ime muri makuruko muri varoi kai. Imi dhimire kurombesa vanhu kai. Munopuya vamwe vanochengeta mbudzi nemombe. Ime munopfuya nyoka maroambire. Mumwe yachishitinoka mumwe yachishiti ndakudziroapira. Imimi mega mabrand. Iko zvendeka kuti taura one word kuti pasine ZANU-PF. Taura one word ita pasine ZANU-PF. Pasina Jeff Judah. Wandiri kuzviona. But mazirandreda ZANU-PF ukatirambisa idino matsvaga munhu wenyu vamhaisa kamotitsotsa futi ma-citizens. Inini DJ Ole, I always say opposition party has been monopolized. It's become a religious institution. As long as paine munhu anozviti ndini mutumwa, hakuna futi umwe munhu anokwanisa kumira pakirawa achipawo vanhu no dekarenti zvakati. People are looking for political solutions. Chamisa is giving people spiritual answers. So where are we going? Apana nyika musadek muAfrica yanamatwa ngeZimbabwe baba. But does it mean good Chamisa? Does it mean good the whole of Zimbabwe, millions of people should only wait for Chamisa? No, I think Zakato-achieva izvi zitachiva naChamisa here. Zvacho Zakato-achieva. Mind you, Chamisa is a failure. This is not a secret. Because Chamisa come up with a political template which is going to help me
kuti ndisabirwa ma-elections vasina kuita ma-reforms handisi kuenda ma-elections ende zvese izvo anenge achitongoopinda vanomubvudza ma-reforms apo erobatorondondowani kukupai mhinduro because ndakatokabva ndakatokupai answer ndakakutoexposa d. So I'm saying the Shamar 2 times is more than enough to prove a person good. Is he a generational thinker? Does he have a solution? Or is it total failure? Even I respect the man. As far as politics is concerned, the Papa personal writer, I got advantage, but I am not stand up a platform and I go. Don't never die. And you see. The government who's not willing to go through the fire, but mama politicians, one to political exile or whatever. But that guy is sitting comfortably in Zimbabwe. Any day out of my life is in danger. Everything that is always complaining about, which has become his greatest challenge, is internal politics, settling internal factions, and this is obvious. When the army for my excuse authorities infiltrating the planted one, Baba, how many people with someone structures as long as you feel you cannot trust this person, you are the president, you are the leader of the vision, you can check out anyone at any time. So we are saying we just need serious people. Mukango, why choose one with PF? Especially now when the opposition is at its weakest. Don't come, let's reason together. That must tell you something. Excuses, Baba. Because you put that way, Baba. As long as we pass on the kitchen to PF today, I'm not the one that wants to be in the past and about the school fees. So it's not an issue of political party. Some people get 2 million people vote, 2 million votes. Opposition get 2 million votes. Everyone is a stakeholder. That makes it to this. And you think, Sanapaka Itaka with the no make a sense. The Nelson Chamisa, the press conference I was willing to work with these people, but I don't want to because of reasons A, B, C, and D. I don't miss one. You see, you think with even if somebody is 35 years old. I want to make a difference. Tell me, I'm not a Zikanonzi. I'm a political activist. As soon as we're not happy because of A, we're not happy because of B. Opposition, put your house in order. It's Susan PF, we're putting our house in order. That is why the party is evolving from inside. We have identified a leader who is going to give, who's got the solution. Daniel. Who else besides General? Who else besides General? But Traore, you are 35 years and I believe we are in the same generation. Takura chese patime ma Eben Bruce odon mumbe sham. Takura chese patime ma nikirikini. Kuzano PF kwenyu kumurunta mashaya ere a better candidate, someone who can represent an AI generation or AMA 2K generation, who can relate ne Swiss born free and ne AMA 2K. Because Trukura Pachi recycle my leaders. Look at General Chwenga. By now, Kunyika Zirinoma, he must be resting. Nagagwa must be resting. Aka Zoro, Madarese, Zanu PFI, S. Madarenga. Aka de Aka Zoro, Imima Fano, Hniki Muchimanya Chin. No. Mashaya, let me clarify that point. Let me clarify that point. Now, when it comes to issues of leadership, it's not really an issue of age. Because it's not as if the Mashaya is only Muna is a strong. I don't want to point down. It's Mashanda Muna 30 years, I one. And you see, Muna Tonga Kuno and the Moon will send the Rupa to Mukadi. Mukabana to Tonga Musoro Watoche and Roma Dara Utaka Shadis a Daya. And then now, yes, I time you and stuff like that. Madara has almost set Lama schools. So time Jay was made a correction. Yakano Shaigo, but he was with a person like General Chewin. Mudara story to that.
And first sign not that man is not great. 2017 Mugabe, akamira paside na Mugabe, but ndoda ukaiwo power. And general said, ayo has don't make sense. Not in rukumura uniform. Ndauto sarudzwa navo kuti ndini president. Handisini ndega munyika. Let's give due process of transition. And you see, which is number one good sign. Emerson akazovhenga zvake ega, but you cannot blame Chiwenga because Zimbabwe yese, one of the reasons why Mudara Chiwenga akatosvika pakutaura no, let's give Emerson for now. Musakangana kuti Zimbabwe yese makaradi maIndia varungu makaranga mazezuru munhu wese matonga munhu wese anga akabata mabufwa nemabwidi nemabufwa vajakujuda varipo vachitaura kuti Mnangagwa for president and hapana munhu aishora Traore chibomira ipapo chibomira usanyembere vanhu. I was there the first match yatakaenda mira there was a first match yakaendwa nevanhu vataenda and I was there ndikatonomacha Idi yanga abuda munyika ipapo handitika and then pakaita mazuva here or so tikazonzi Mugabe asaina. I remember ndandiri mubhazi ndakatomira mubhazi ndichida kutobuda maflyover kuenda kuJeni ndikatodzika and the people were celebrating vachitenda General Chiwenga. The following day ndo pakazonzi Mnangagwa adzoka ndiye akuda kuita sei akuiswa pachigaro and vamwe vanhu vakabva ndo pakasvikwa opposition ipapo because zheti rese rari rakaitwa vanga vawirirana neopposition. So kana wakuti munhu wese aiti ningirikini Mnangagwa ngaapinde ipapo wakuti vaisa manje point yakundaifarira then you were there. Tell us kuti aifanira kulead Zimbabwe ndiani for that time. Pai unozazva paifanira kuita taifanira kuwana time for healing. No, let me tell you that tati situation ipapapa handiti munhu anze abva handitika uyo achitori kuSouth Africa who was supposed to lead Zimbabwe. Alright, mira ndikubate Traore papo. Mira inzwa. Pana ainzi Mpekezela Mpoko unomuziva? Ndiye aifanira kuleader because uyu Mnangagwa anga atodzingwa zviri pamutemo anga atobuditswa pachigaro che vice president. Saka umwe vice president anga aripo ndiye aifanira kungopinda pepe. Simple and straightforward. Hapana amwe aifanira kupinda pepe. According to the constitution Mpekezela Mpoko ndiye aifanira kupinda pepe. Aiwa zvakomana. Ndati imnini chimonzwa wapoint yangu anga ndichataurawo zvavo. Pai masoja ndo atora simba ndo ane power iyoyo. General Chiwenga was supposed to call for unity. Kutora Chamisa woumunza apa, kutora opposition wouya apa. Guys, nyika inofanira kuti ipore. Ona mndara yakatishungurudza kwenguva yakareba. Toita sei kuti nyika tivake kumberi. 10 years tichishanda wakomana takadai. Tozoti after takuita zvema-elections vanhu vomhanya chii vanhu vakaita greed nepower musiyano wanga uripo pamapfekezela naIdi ndeupi musiyano wanga uripo pamapfekezela naIdi ndeupi unoita kuti mutipfekezela was the one that was supposed to lead because munhu wese mind you the whole nation was in unison. Kuti Idi was unfairly dismissed. And we're talking about two people that occupied the same positions. It was an issue of correcting the narrative. Therefore, imimi amugonu unoti munhu anga ari supposed kutungamirira ndipelekezela because under normal circumstances taifanira kuenda kuCongress. Tenda ku-elective Congress, how do you expect Pelekela to win when he was not a popular figure? Mind you, first of all, Zimbabwe yese yamuvenga munhu yakagara muhotera for how long? Wasting taxpayers' money. You wanted us to be to the rule of a person like that one who's that selfish.
akaita modza neye achigara muhotera baba flow yese urikuona problem yavanhu yeZANU-PF Traore. I'm seeing the same problem pauri also. You guys you know kuti there is a constitution yamunonyora. You are part of ZANU-PF, you are representing ZANU-PF panotori panapa uchitotaura nezvo because you saka ndikutaura kuti problem yamuri kuita vanhu veZANU-PF atityara. You know there is a constitution yenyu imimi yeZANU-PF that you are supposed to follow but you don't follow. You know there is a constitution yenyika that you are supposed to follow as the government iri kutungamirwa neZANU-PF but you don't follow. Saka isusu kana tikuudza kuti according to patime iyayi president aifanira kupinda ndiani ndozvo zvacho zvaifanira kuita whether akudiwa nevanhu whether akawasta taxpayers money but ndiye anga ari next in line. Zvakafanana namani manje apa kapa BD akanzi ashayika izvozvi ndiani anopinda who's next in line. The next in line tinototeerera kuti vanhu vari kuda zvipi but munhu anopinda ndichiwenga ko anonzi anoyo Ndaramo wapi mudarande wedu munyama andikadi muruzona saka mukumusiire aripo murikuona ndosaka makonstitution vanawo mutemo vanawo but havadi kuifollowa kana nyamasika zvakanaka havadi kumuzorodza. baba akataura vanhu ndauda kuzorora ndizorodzei saka manje kuzorodzeka muzorodzei vakoma his foot is fight. Inini chete ndikatonzi Traore arwara ndotaura kuti wamana whether I'm a spokesperson whether I'm running whatever department I will be honest with people kuti wamana ndizorodzei kana muchinondibatsira munondibatsira ndirumba kwangu. As long as there are more competent people, they must step up and do the Lord's work. Hatisi kuramba zvauri kutaura izvozvo ndokutaura kuti waona papoint yanga ndichitaura uye ataura kuti mwiri yangu haichaita mushe ndaneta chindizorodzai. It's allowed in both constitutions yeZANU-PF neyenyika but mukuru haasi kuda kumuzorodza. Why? Takuchitsvaga mareasons manje. He just want to use him as a placeholder achiita zvaanoita kusvikira awana. Unotaura kuti ZANU-PF hakuna Ndebele speaking person or someone from Bulawayo who can replace Ndarawa here. Tell you what, DJ Oli. On this one, we are in the same boat. We're speaking the same language. Ndara is fought in fight. That's why 2022 I got arrested, baba. Ndataura unochokwadi zvikanzi ndatuka president inini ndikasungwa. Because I had noticed we are a problem here. And this guy will not take us anywhere. It's for that same reason why Mudarageza akasaramba kusaina nomination paper. Rema political parties rekuti ED amire se candidate for ZANU-PF. It's for that same reason. Because inini I'm saying, totadzane kukwidza Mudara Sibanda. Totadzane kukwidza Mudara Sibanda. Mudara Muhadha Muzora kukwidza edu Mudara Valerio. Chakashata chipa ba. He's a competent guy, he's very sober, level-headed. Baba ukaonarodziswa kuarmy baba uchiswa kuoffice ukosekura usina power wachefa. Aiwa unoda power futi yacho undauramba uchiridzirani. Aiwa katika unhu wenyere weMazimbabwe kanga ndina nhasi uchitudza vanhu vane ZANU-PF kanga uchitudza ganzi Zimbabwe ndeyeropa 2025 nanhasi uchingotudza nezveropa Zimbabwe ndeyeropa nanhasi. Amudari ndotsika ZANU-PF. Point yandiri kutaurira I've never spoken to Mudara Valerio Sibanda but he will still agree with me on this one. Kuti Mudara ngaatobvume apinde mpresident akatoona kuti system Chiwenga unosada general Chiwenga wakaramba ari kuarmy vangadai vane power vakatobvisa idi vachitomudza shamwari apa wabhaisa senseme yangu Burkina Faso kuti wakurasika zvakawira chipa chimhanye zvakaitika zvese izvi ndimwari because nyika yakadai kupinda musango tisuziva kuti chinhu chiri kudhakwira pake
But izvizvi whether mwana ari primary school whether mwana ari kufira basketball aiwa musade kuhanda nachivayo wako mwana iri chivayo akagara angoripo kubva kutara uyu mugaba aripo ZANU-PF you have to admit kuti we have failed kubva ku-women's league kusvika kuma-youth takundikana toita sei kuti tichiripeya chinhu ichi kana ngatichitengesei titenge bhazi nyuwani titange kufamba uri kuona the same mukaramba mune ma-same structures imi muda kublema chivayo kuti ari kuba mari ari kuzi naiti ngabe mari chigananda yes it's fine ko vamwe vese ava zvavakaita ava billion yakaenda kupi madiamonds ekwashiyadzwa akaenda kupi general vaivemo he was involved munyaya dzese idzodzoti saka isusu ini chandinoramba kaanzani Traore chandinoramba ka ndechekuti muuye pamaplatforms muchinyepera vanhu as if kuti General Chiwenga is so holy, is superior, is a good guy. If that guy is not a good guy, I'm telling you, wait, kandukumbotaura iyo pautaura ndikupa mkana iyo usinopa mkana urikuona ndogona kupa mafacts kubva kumakuseni kusvika manheru. I've got my recordings of the history. Chiwenga, Mnangagwa, everyone in ZANU-PF, they are all corrupt, and ZANU-PF must just go. They have failed. Totangira ipapo tichenda kumberi. Saka musave panapa ndakutudza kuti anzi tichazobvisa Mnangagwa toisa Chiwenga watanga kuchimhanya is a good guy. No, Chiwenga is not a good guy. And don't just blame Anzani Chivayo. Everyone in ZANU-PF is corrupt. Mukupiwa mota muchiombera. How many of ZANU-PF people akapiwa mota akaramba? Mukosiya moto wembavha iwo until now. Saka musanyebere vanhu vakomana. Musanyebere vanhu. ZANU-PF has failed, and the ZANU-PF will never change. And I don't know once you are Traore, you are 35 years old and you are supporting ZANU-PF. It's ukupayomkana pano echidiki kuti mumhanye chini. Pane zvimwe akomana. Pane zvimwe. So tofanira kuona politics is clearly with a sober mind. Let's not just be ZANU-PF for the sake of kuti tuwane zvinhu. Wapedza nditaura. Dai ndaita politics mari baba. Handizivi kuti muri revolution muno ndingade ndakaisa marimo. Ndingade ndatone ma-thousands akati, but no, that's not the point. Problem yatinoita vanhu ndeyekuti tinofunga kuti munhu wese tikamiziya mupolitics, ma-political circles, munhu iyeye akatoya nekunotsvaga mari. But you guys are failing to understand is, you're failing to understand the point yekutoti titori nehama who are millionaires vari kutosuffer persecuted because of our activism. Vari kutora kuti muruzvinetserei, siyanai nazvo. But someone has to do the Lord's work and be the voice of reason. Imimi muri ZANU-PF yakadhama. Saka opposition ndo yagona here. Because when we are dealing with my characters, people now ramba inini kuti mapisina ari kuita ma-factional battles mu ZANU-PF izvizvi. If anyone had anything dirty on Vice President Chiwenga, no zvinhu zvingadai zvakatsobuda kudhara izvozvo. But why are those things not coming out? Because there is nothing. Mudhara waya is not anyone who is corrupt. Tina machipaka bhauvharo emukomana muyouth wedu anonzi Dhanimo Mambo Ndiani. The story made headlines. Was not corrupt. Inzwa, Chiwenga is not corrupt. People makaona ma-news articles Dhanimo Mambo Ndiani muyouth wedu achinyeperwa. Andongorumbotaura here uli. Taura. Nyaya yakabuda ma-newspaper kwese zvikanzi munhu uyu ndiye ari kufinanza General Chiwenga. And tell me kuti anganzi angapa mumwe munhu mari ndiani? Dhanimo Mambo Ndiani kana General Chiwenga? One thing, so Mundara Chiwenga since 1980 has been working. Meaning kuti azoshayoka company kake 1 kanomupa 2 cents. And you see, he is someone who's just tolerative chete, who's open-minded. Muna
amba kuti corruption yakadhakwa is the only one in ZANU-PF who's become the voice of reason, trying to reorganize the party kuti corruption haina kwainotisvitsa. And you tell me kuti kudata gwere, if he knew anything he would not say it. Okay, can I ask you something, Traore? Yes, you can ask. General Chiwenga wakajoina ZANU-PF uri? Kudhara muko veteran. Muko veteran andizika. General Chiwenga wakaita position yawo as a general orini kubva kudhara. Yes. Corruption yakatanga rini? Yakatanga marumwezuro here, yakatanga kudhara. All right. Nyika ino yatite. Aiwa pindura kana. No, I want to help. Ndikutaura, ndakubvunza mubvunzo nemubvunzo. Ndikukubvunza wani, ndakubvunza wani. Corruption yatanga nhasi here kana kuti yakatanga kudhara. So General Chiwenga wanga ari kupi patime yese pa. General Chiwenga where was he? He was in ZANU-PF, he was part of ZANU-PF structures, he was in charge of the guns. That's what I want. That's where I want to help you. What's gonna make people special now? No, indoda upindura first. Your primary question. Yekuti corruption yakatanga udhara. General Chiwenga wanga wato active moreover your veteran. Mind you, we are dealing with a system. And when it comes to fighting corruption, you are more useful alive than dead. And munhu wese akatoona kuti murume uyu ane paakatombotraya kuuraiwa zvikaramba. Zvinhu zvekuti vanhu havazozivi kuti hondo iri kubva kupi. That's the only assassination attempt yakaonekwa nevanhu. But there are plenty which happened before, whereby Mndara was saying kuti no, we cannot be doing things this way. The narrative has to change. And you're getting my point. But it's only now that people are starting to see it, and this man is saying, if it means this time around, for the 50th time they are going to kill me, then so be it. But Papa Pulpit Munwesa Chingo, I am going to tell them, and time we shall deal with you threefold. It's coming, and that time is fast approaching. Has he not done that? Jesus Christ himself, he says, he that has not seen, let him cast the first stone. So no one so far has managed to cast a stone on General Chiwenga. Why? Because he's a clean man. And he's saying, I was the only corrupt. Can't you see? And I mean, one team. Osi. Opinda weningwe mafi. Topinda. Okay, Wally. I think Mudara Jeff Judah akudzoka. So I think patata sira thing and mukupa keta ndita. Anzunza. Ndakwerekera Traore Mosa. Ndakwerekera Traore mascandals a General Chiwenga anawo so far nemari dzaakapa so far dzavari kutaura kuti munhu ari clean. Ngatite so. Ndinoda kuti nyaya yakanaka. General Chiwenga is not clean. Tofanira kutanga taurirana ipapo and no. By the way, ndikadaro ndenda nyepero ndetsingacha chinomwana. Shamari kana usakamotya Mwari uchisapota ZANU-PF. Anava sitorova izvo zvitara mashoko auri kutaura yaya. But you know, many people they have suffered because of ZANU-PF, Traore. Usatambe neupenyu hwevanhu sha. Do you know how many people are musango because of ZANU-PF? Wotara danzi ndenda kutya Mwari, usadaro yosha. Usadaro. Aiwa, mira usadaro sha. People are struggling. Vanhu vagara murima, vanhu avaskuru, avaspenda kumabasa, mayouth ari kuita madrugs, hanzvadzi dzedu dziri kuhura nenyaya yekuti hakuna mabasa. Iwe uya uchisapota ZANU-PF on public platform.
Usadaro. Tikatodaro man tinoita kutorasawa. Ukuonesa. You've been in charge for 45 years and there's nothing chiri kubuda. Don't speak as if chihure chichapera because nyika yanaka. Don't speak as if madhazi achapera because nyika yanaka. Chinodzikira. Even in America, prostitution is there, but it's low rate. Tiswera uri painternet uchibloga. Azviitisi munhu millionaires zvakadai. Unonyeba. Zvimwe bitterness dzacho katinozodzibatanira Holly. I wanted to tell you something initially. Ndakaona Holly. Iwewe matauro auri kuita neni. Auchatauri as if you are a moderator. Alright. Kulian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika. Nechawana zvisapa nachichazisha. Everybody say Kulian, yeah. Information is brilliant, yeah. Everybody say Kulian.